ndo iri kuitika asi ndiro nditaure chokwadi sekutumwa kwandaita ini makambondionawo aiwa gogo ima muroyeba tinotenda amudi asi Jambwa. Hello guys, welcome back to my channel Nose Media TV. Can I first time you go here panel, please subscribe, comment, share. So today I bring you amazing video. Guys, comment not to say guys, please don't forget to like guys, like guys. God bless you. Thank you. Asikune mhepo yandanobata pano yekuda kubvuta vazukuru. Notenda. Mapanzi kwaka? Nomwe akatosaika kusasa Afrika saka mauya ndauyawo pano. Ndiro ndikunamatire ichete yekuda kubvuta chi? Vazukuru. Zvinongofadzawo so kunzi gogo. Vane vazukuru vakadzidza, vane vazukuru vakadini, zvinongodi iso. Into echazayo. Kana vazukuru vakabudirira zvino. Vazukuru vangaphumelela. Pakaita maitikiro aya. Ngaba lokuma lokhu. Kana ogogo wacho hawanzwiwo zvakanaka, moyo unenge uchingorwadza. Inhliziyo yabi buhlungu. Mapaona ka? Amen. Vanasikana ava havadi kuti vaite mweya dzakadai. Mwana akaita uno wakashata chimiro chacho chinodzoka kupenda mubereki. Mwana akaita uno wakanaka chimiro chacho chinodzoka kupenda chii? Mzali. Mubereki. Handitika? Ndira kuti ndikunamatire mhepo iyoyo ichazodzoka muchipomerwa mhosva. Mapanzwa ka? Amusimo kutanga. Muchadzoka maakupomerwa chii? Mhosva. Saka ndangoti ndikununurire iwo papi? Ipapo. Ndopandira ndikununurirei papwa. Ari kunzi akaita sei? Ari kunzi akatizira akaita sei? Hanzi akangobva kuchikoro iwo wangoona nguva kusvika dzakwana 5 o'clock haada kudzoka kurara zvekutoti dza 2 weeks. Dzatova 2 weeks kusanganisa yetu kuvhura iyo chitatu. Haasi kuoneka. Zvino nyaya yangu panapa. Imi munani panapa? Panapa ndauya ndega munhu waMwari. All right. Nyaya yangu inodai so gogo. Kune vamwe vanhu wokuti akashaya chinhu chake obva anzwisisa kuti chinhu changu handisi kuchiona, pfungwa dzake dzinotanga kutsvaga chinhu chani chake. Masiyanirano yatinoita kune vamwe vanhu wokuti anozouya obva ati akafungidzira kuti chinhu changu china uyu, achingofungidzira kuti chinhu changu china upi, andachitaura kuti izvozvi ndiri kushaya mari yangu muchikwama bhatika namai wangu soko umwe achapenga chete rimwe gore. Mukuona ka? Haasi kutaura kuti iwe ndewakabachi akutora achitenderera so. Mune mhosva yekupomerwa gogo. Pane nyaya iri kutotaurika kumashure kwenyaya ipi? Iyoyi. Ndo nyaya ndira kuenda kusimudzirai kuti ndikubatsirei. Tinotenda munhu waMwari. Pamwe pacho isu tinozosara kumhanyawo kuchechika. Imabva kupi? Inini ndabva ndiri kuAvonde. Pane pamwe pokuti munozara maakumhanyawo kuchechi, rega ndinamatira muzvikuru handitika. But nechekuseri kwacho vanhu vachiti iyeyo. Mapaona ka? Anouya so shamwari uri kuziva chii? Pane nzungu dzangu dzandakanga ndakaisa apa, but iye munhu wacho akatora nzungu dzangu, iye haanyatsondiziva mushe, ndichamufambira chete. Apa ari kutaura uyu nehweseri kuti iwewe ndounenge wakadii? Saka ndo iri kuitika apa gogo. Masinzwa ka? Ndo iri kuitika asi ndiro nditaure chokwadi sekutumwa kwandaita ini makambondionawo. Aiwa. Gogo ima muroyeba. Tinotenda. Amudi? Asi Jambwa racho iri riripo. Tinotenda. Riripo. Masinzwa ka? Riripo kana hanzvadzi yangu anotonditi ndiroroya. Ndangoti ndikubatsire iwe ipapa. Nyaya iyoyi vanhu vari kuita kutokuudzai kuti tashaya mwana chichi, asi kuseri pacho ndiyeyo kuyu. Ndiyaukonzera zvipi? Obva uya mfunge mwana haasi kuwanikwa, mwana haasi kuwanikwa. Kuseri kwacho iyeyo. Saka ndo nyaya yacho iripo. Imi munozosara muchienda henyu kuchechi muchidini, mutoriwo nemwoyo kuti regai ndibatsirewo vazukuru zvidii, asi tichinongedzwa. Ndo nyaya iripo. Saka ndangokubatsiraiwo kuti namatire papi?
hama dzangu uyai tinamatire mama wedu handitika Elo mama wedu. uyai pano mama ndikunamatire. Zvakadai izvi mafamba mega zvinenge zvichida kufamba navo wachiona kuti nhasi munhu uya abatsirwa apa kuitira kuti pfungwa iye isarambe yakavatakura. TV kanisi profeta Ma tatipo mamchinditaurira zvibude mutv moda kuti zvibude kutv zvichionekawo munhu wamwani kuti wazvione ikoko. yakanditi ndakauraya mwana.